akadzokera kuna baba. But chakanga chiri maari anzi irudo rwaakanga anarwo pavanhu vaaida vakanga vari munyika. Haleluya. Imi kutoziva kuti ndabva izvezvi wabva kumba uchiuya kuno woziva kuti Satani akakugarira iwe ukaenda kuri kuurayiwa kwakukondinya kufamba nhai kuuya chii chinoitika. Komana Mwari anondida ndatambirwa nemweya kuti kwakuenda usaenda unonodyiswa. Jesu ari kutoziva kuti rufu rwuripo pamutambo wokuti ndakunoonekana nehama dzichandione pamweya nepanyama ndakuda kudzokera kuna baba, asi unoita step chete kuenda ikoko nokuti vanhu vaaiva ikoko aivada. Haleluya. Zvikanzi chii? Akavada pakuguma. Inzwai, manzwa here rudo rwaakanga anarwo Jesu kusvika pakudini? Pakuguma. Ari kutoziva kuti nyaya yandiri kuendera kwako ndo kuchabuda nyaya yekuti ndisungwe, ndiurawe, ndiparare upenyu. But nyaya yerudo iri maari ari kutoziva kuti hakuna zvandinofanirwa kuita. Hanzi vanhu akavada kusvika pakuguma, asi chiyero chokuti nguva yakwana kuti abviswe panyika aende kuna baba. Vaimubvisa vacho panyika kuti aende kuna baba vanhu futi vaaida. Hanzi haana kutombodhaivheta, akaenda chete kumutambo uyu. Handizvei? Haleluya. Mazvinzwisiso here zvandikuda kutaura? Haleluya. Hanzi rudo irworwo manje ndo rwatiri kunzi dai zvaguma, dai zvabvira. Rudo rwacho rwawe kusvika pakuguma. Venga, kunalime, akagaro, sitaro, ponesi. Inoda kuimbira Jesu, mitimbo pamirita, kuti handizire sita, inokunda. Jesu Jesu anotaura kuti Judas achamupandukira. Judas achipandukira Jesu, Jesu anozonotaura masoko
Judasi aripo achiti vakomana kana muine rudo pakati penyu vari kunzoko vachaziva kuti muri vadzidzi vangu. Aitovepo aipanduka wacho kana kuti akapanduka wacho. Haleluya. Unaona chinondifadza apa ndechekuti shoko raMwari rinongoda kuti dai Mwari vatibatsira kuti Judasi asvike pakuudzwa kuti achapanduka. Inzwai, nhau yakupanduka haingotange wamuchechi. Chinotinga kuti tipanduke inyaya yekuti tikaita mageti crashes pakunamata. Kupanduka hatiregedzi kupanduka. Nokuti nyaya yakunamata it's a journey, nyaya yakunamata ine foundation. I wonder why Jesu akazotaura mukomana achitaura unoti nhai She Nikodimo. Unaenda kuna Jesu usiku ato nhai ndingaita sei zvingaite sei kuti umambo hwekudenga ndihuone. Akanga ari mambo panyika anga azoona kuti zvipano panyika hazvina maturo. Wakubvunza Jesu asi akaenda usiku kuna Jesu. Haleluya. Now aenda kuna Jesu usiku. Jesu anomutaurira shoko rakanaka rokuti inzwa nyaya yekuda kuti unditeere chokutanga unofanirwa kuzvarwa patsva. Ndokuti nyaya yekupanduka isasvike pakuzobata iwe munhu. Haleluya. Ngatitarisei munhu kana achipandukira Mwari kuti iye munhu anenge akazvarwa patsva here. Nokuti shoko raMwari rinotaura kuti watenda kuna Ishe Jesu wazvarwa patsva hanzi chaachisikwa chitsva. Zvichireva kuti kana chaachisikwa chitsva Pauro anobva ataura kuvaKorinda achiti zvakare zvapfuura. Zvichireva kuti munhu akanga achirarama ari mandiri aionekwa nokuzivikanwa kunze nemukati haasisipo ndaapfeka munhu mutsva anonzi Jesu Kristu. Zvichireva kuti nyaya yekuteera Jesu kana kuve mudzidzi waJesu ndakukwana nechikonzero ndazvarwa patsva. Haleluya. Aiwa haisi nyaya yekuuya kunyikwa mvura chete yekuiswa mumvura aiwanzi hana yatenda kuna Mwari. Iwo Mwari vari kudenga kumusoro votarisa pamwoyo kuti ichokwadi here. Haleluya. Ati ndo panotanga munhu kuti akwanise kuzosvika panyaya yerudo atange kuteera Jesu kana azvarwa patsva. Haleluya. Nokuti chinoitika munhu kana azvarwa patsva unodzidziswa rudo naMweya Mutsvene. Why ndiri kutaura mashoko aya nokuti tatenderana tiri venyika tiri venyama sekurarama kwatinoita kwatinoziva parudo rwatinoziva tese tatsanangurirana tikatenderana. Izvo ndo zvatinoziva tichiri venyama kuti ndo zvaitika. But rwaJesu rwokusvika pamagumo rwanzi harudi uchine hunhu hwawakanga uinahwo kubva uchizvarwa panyama. Rudo rwacho runongoda kuti uchinje hunhu ihwohwo uzvarwe patsva uve chisikwa chitsva urarame upenyu hwemweya hwemunhu womweya ari munhu wemukati akashanduka. Rudo irwo ndokuti rukwane ruteri. Haleluya. Amen. Judasi akateerawo akatoverengwa pakati pevadzidzi. Vaiona kunze vaitoti 12 vamadhisapo waJesu. But not knowing kuti mukati mavo kuno mumwe asina kumbozvarwa patsva achiri mumbishi. Haleluya. Sezvaungaita wemasikatano sezvandingaita masikatano. Uchiuya hako kuti uri mudzidzi but uchiri mumbishi. Shoko riri kuti tanga wazvarwa patsva neshoko raMwari. Mweya Mutsvene asuke mwoyo wako. Asuka mwoyo wako ndokuti ukwanise kuteera Jesu. Wateera Jesu pane nyaya inonzi rudo nokuti rudo rwake urwu Jesu anzi rwakasvika pamagumo haana kuchinja. Haleluya. Masikatano ndoda kumbobata pamusoro pekuteera Jesu kuti rudo rukwane. Munzwe maqualifications anodiwa. Vamwana vanoverenga simukai muverenga. Mateu